International ngavativhurire mabhawa ekunational mabhanditi telemsetizi mabhanditi kupfeka makondomu acho hamudi mamaski acho futa hamudi kugara mumba kwacho hamudi zvese mukuramba mukuta mudi chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa pakuda dance pakuda ngoma pakuda mmanzi nyangwe bawa rikapindwa neteti mafanzi kudzeni kwakubowa kungoswera nevakadzi atimbobaiza munhu wese mudhanzi anopinda ane sanitizer takarielaiza kuti 1 mita apati zvese takapraktisa anzi dai mativhurira sodhati musatipe mabhawa emutonasi takumbira pamuri kapresidenti mabhawa tichaita social distance chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa kangori kanyaya kadikidiki bawa ngarivhurwe ka1 pawiki hapana anorwara anoita siki tanzwa nechikara apa pari trick inzwa inini taneta nekuswera tiri mushabhini plus tasiwa kumbobatawo masini magetokisi akutomhanya mushini chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa pakuda dance pakuda ngoma pakuda mmanzi nyangwe bawa rikapindwa neteti mafanzi kudzeni kwakubowa kungoswera nevakadzi atimbobaiza munhu wese mudhanzi anopinda ane sanitizer takarielaiza kuti 1 mita apati zvese takapraktisa anzi dai mativhurira sodhati musatipe mabhawa emutonasi takumbira pamuri kapresidenti mabhawa tichaita social distance chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa chicha munoda bawa chicha munoda bawa vaccine movamesa mwawa kana korona inosheya bawa DKT Zim Daily Upload.